Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekezai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu vari kuti ivo vari kumhiri kwemakungwa. Nganzi ndikuda kuti ndinge ndichingopindurawo avo vamufundisi vanga vachitizvidza isu semapostori. Zvimwe kuda vanoti hatizivi gwara iro ratinofamba naro. Saka vanyora message vakati, first of all, handizivi kuti wacho uyo anga achizviti Pastor Elias iye anombozvidza kuti ndiye ani, asi chandaona ndechekuti ari kutsvaka iyo yavanoti cloud pachirungu. Anenge ari kuda kutanga kachechi kake, saka ari kutsvaka mukana neplatform, nekuti anoziva kuti kana akatanga nekushoropodza isu vekumasowe sezvakaita uya you know him akatombonyora bhaibheri achiti isu tinoprofita uye zvekare tinobatsira nemamarine spirit. Mushure mekunge vamwe vazomubvunza kuti ko iwe hauprofiti here nemusoro yemagora, nyaya yacho kune kwayakazoenda here? Ndiri kuona sekunge uyu anenge ari kuda kutangawo chechi yake. Chandinongoziva ndechekuti haungasvipiri maprofita aMwari mate kumeso obva wati zvimwe kuda denga richakuomberera maoko. Munin'ina dzikama. Iwe wanga uchiti wakaona kunyangwe avo vakatanga nawo masowe awa maprofita vachitsva vari kugehena. Ndine mibvunzo iyo yandinoda kukubvunza. Kana uchiti iwewe wakaona maprofita ekumasowe vachitsva vari kugehena, nai chiratidzo ichi chawakaona wakachipiwa nani? Vision iyi unomboziva kuti yakabva kuna aniko? Ko mweya wacho uyo wakaita kuti unge uchizoona vision yakadaro, unoziva kuti mweya iwoyo wakabva kunani here? Asi ndati ndakateerera ndikadzamisa pfungwa dzangu ndikaona kuti aiwa, hachisi chiratidzo chawakapiwa chakabva kuna Mwari, nekuti Mwari havashandire nemashandiro akadaro. God does not slander his own children. Let me explain to you. Iwewe nevamwe vako munorakidza kuti mune confusion chaiyo yamuinayo. Nhasi ndoda kuti ndinge ndichikudzidzisai history yechechi yedu yekumasowe. Ini kwedu kuchechi kwandinoenda kunonzi Johani Masowe echishanu Jericho. Chechi yedu iyi yakatangwa nemutungamiriri wedu uyo ainzi Johani Masowe, murume akafamba. Aifamba murume uyo akafamba kontinenti yose yeAfrica achiparidzira vanhu vhangeri achiti vanhu tendeukai. Uye zvekare aiti kana akanamatira vanorwara vaipora, uye zvekare aiti akanamatira vaya vanenge vaine madhimoni aibuda. Paya paunga uchiti makambovaona vakabata bhaibheri vachiverenga here? Inyaya yekuti hauzivi history yechechi, nekuti iye paakafamba Johani Masowe makore acho iwawo ruzhinji rwedu sevanhu vatema including nemadzisekuru ako, vazhinji vacho vainge vasingagoni kunyora kana kuverenga. Saka vaya vaikwanisa kuverenga nekunyora ndivo vaibata bhaibheri, vobva vachizotanga kubatsirawo vamwe avo vanenge vasina chavanenge vachiziva. Ndo pakabva iyo yawanga uchiti oral tradition, oral reading from the Bible, nekuti ruzhinji rwevanhu vatema rwainge rusati rwava kugona kuverenga zvekare nekunyora. Saka yakabva yachizova part of the history yechurch. Wanga uchiti iwe tinonamata vanhu vakafa, uye zvekare tinonamata madzitateguru edu. Ayo wakainzwaka iwe hauna chaunoziva. Isu hatinamati vanhu vakafa kana kunamata vadzimu, asi tinorespekta our spiritual lineage. Iwe uri munhu akazvarwa nababa naamai vake, une dzinza rako, ndiro ratinoti spiritual lineage that we respect. Pane musiyano pakati
pekunamata vanhu vakafa, zvekare nekuzoremekedza dzinza rako. Wanga uchiti isu tinonamata mamarine spirits. Isu hatipfugamiri mamarine spirits. Isu paya ukationa tichipfugama tinenge tichinamata kuna Jehovha musiki wedenga nepasi. Hatirarami outside of the Bible, asi tinoziva mararamiro atinenge tichifanira kuti tinge tichiita sezvakanyorwa. Mitemo yose ine 10 yakanyorwa mubhaibheri. Tasiyana nevamwe avo vanoti kana vakamira pamberi papulpit vanovhura magwaro matsvene vachiverenga. Isusu we let the Holy Spirit speak directly through prophecy neyavanoti revelation. Asi naiwe Elias, who are you to judge? We are not demonic. Hatina mademoni isu. Wanga uchiti isu tiri maprofita asatani. Wanga uchiti isu tinogarwa nemweya yakaipa. Ndinoda kukubvunza kuti pakati pake Johani Masowe uyo ainge achinamata kunyange zvake ainamatira mumasango achibatsira vanhu, newe iwe unopfeka sutu yako inodhura kwazvo each and every Sunday uchidhiraivha motikari dzinodhura, uye motikari iyoyo yaunenge uchidhiraivha inodhura unenge wakaitenga uchishandisa mari dzeoffering. Nemari idzo dzamainge makanzi kana mukapiwa zvegumi munofanira kuti munge muchizochengeta nherera nevanotambudzika. Pakati pako iwe Elias nemuprofita wekumasowe, ndianiko uyo watingati bere pakati pemakwai? Chiri nani ndechipi? Madzibaba havo vanenge vakazvibatira tsvimbo yavo nembiya yavo inenge iine mvura, kana kuti vamufundisi sevamwe vatakanzwa kuti ivo kana vachinamatira vanhu vanenge vauya vachiti vanenge vachirwara, vanenge vakabata chikeni chedhumu chavanenge vachispreya, shuwa kuspreya vanhu nedhumu. Ndechipiko chiri nani, muprofita zvake wekumasowe kana kuti vafundisi venyu kana kuti avo vanokuudzai about prosperity, vachikuudzai kuti muchawana mabasa asi munotanga maita seed offering vobva vachizotiza nemari dzenyu? Iwe unoti you know about marine spirits, but kutori nevamwe vana mufundisi izvezvi ndichitaura newe vanenge vatori busy kutorara nevanhukadzi avo vanenge vauya kwavari vachitsvaka ruponeso, votanga zvavo kurara nevana vesangano. Imi vana Pastor Elias, tinokuzivai chaizvo. Basa renyu nderekuvhundutsira poor Zimbabweans vasina ruzivo nekuda kwekuti ivo vakaita sarudzo dzekuti vanozvipfekera zvavo magemenzi avo kana vakanamata zvavo mwari wavo vari pasi pemuti vari mugomo. Inenge iri sarudzo yavo, vasiyana nemika vemari. Imi munotanga mavakisa mazichechi akakura kwazvo, mobva mati tionei nekuti ndisu tiri pedyo naMwari, tarirai muone chechi iyi yatavaka yakakura. Motanga kuzvidza avo zvavo vanenge vachizvinamatira mwari wavo vari mugomo kana kuti vari pasi pemuti. Chandinoda kukuudza mudikani ndechekuti iwe hausi Mwari, uye zvekare hausiriwe ungaudzira Mwari zvekuita, uye zvekare chokwadi hachibvi kwauri nekuti chinobva kuna Mwari. You do not get to speak as if ndiwe Jesu wacho, ende woita sekunge ndiwe wega unoziva nzira iyo inosvitsa munhu kwaanenge achida kusvika. Isu sevapostori tinoti hatisi mapenzi, tinotsanya, tinonamata, uye zvekare kana tikanamatira vatinenge tanamatira vanopora nekuporeswa. Uye zvekare kana ukada kutarisa kuti sesu sevapostori mhuri dzedu dzinenge dzakachengetedzeka, kunyange madivorce anongowanikwa kunyanya kwamuri imi, and most importantly kana tichinamata tinonamata. Zvauri kuita izvi Elias, wafanana nemunhu uyo anogara muimba yakavakwa nemaglazi, obva watanga kudenha hako mapostori anenge akazvigarira havo padhuze nemurwi wematombo. Nhai chii chichaitika kwauri
Elias. Ndokusaka wauya pano wakahwandisa chiso chako nekuti unotya. Kana uchida kuparidza vhangeri, paridza vhangeri rako murunyararo. Kana uchida mafollowers, tsvaka mafollowers ako murunyararo. Zvimwe kuda tinokwanisa kuuya, kungava kuri kuYouTube kwako kana kuFacebook kwako, tinouya murunyararo. Asi kana ukada kuramba uchituka Johani Masowe echishanu Jericho, zvechokwadi unenge usingarwi nesu panyama, asi unenge wava kurwa nesu pamweya, ende mhinduro yako ichauya. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti ivo vari kumhiri kwemakungwa ndi Bishop. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Zvinhu izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kuuniversity. Mukomana zvinhu zvainge zvakaoma. Vabereki vangu vainge vachimbogara muno muSouth Africa, then baba vangu vakabva vachizoita mistake. Vainge vaine umwe mukadzi wavainge vachidanana naye. Saka mukadzi uyu ainge ari munhu ainge achida mari. Vainge vaine mapepa emuno mukoma, but vakazokanganisa zvakawanda baba vangu apo patainge tava kuuniversity nini nemutwini wangu. So dedi vangu vakati vachidanana nemunhu wavo kudaro, vakabva vachizoenda naye kumba kwake mushure mekunge vamutora vakaenda kudoro vakanonwa doro. This happened apo pavainge vari pakati pekunetsana, because mukadzi uyu ainge ava nemuNigerian uyo waainge ava kudanana naye. Saka baba vainge vachirwadziwa nekuda kwemari dzavainge vakamupa mukadzi uyu apo pavakatanga kudanana naye kuzonosvika achizovaka imba. Ndivo vainge vachimubatsira nekumutsvakira basa, vachimuendesa zvekare kucollege. Saka vakarwadziwa kuti saka munhu uyu ava kudanana nemuNigerian, ko mari dzangu dzandakashandisa paari. Saka baba vakabva vachizomuti handei tinonwa doro. Vakaenda vakanonwa doro naye mukadzi iyeye, vakabva vachizoenda naye kumba kwake. Vakabva vachizorara vose apo pavainge vakadhakwa usiku hwose. Mangwana acho makuseni ndipo apo mukadzi uyu paakazoti kuna baba, chindipa mari yangu. Then baba vakabva vati, ko mari yei? Handiti tinodanana. Akabva ati kuna baba ainge achida 20k yehusiku hwose basa raainge aita. Apa baba vangu vakabva varamba. Saka vakati vava kubuda ndokubva achizovabata akatanga kurwa navo. Ivo vakabva vamurova mbama chete. Mushure mekunge vamurova mbama, akabva atofonera mapurisa. Baba vakauya kumba pasina chavainge vachiziva. Then ndipo patakabva chizofonerwa namama. Izvi zvakatoitika tiri kuchikoro. Vakati baba venyu vasungwa. Mukomanachi, it was very painful. At that time ndainge ndiri kuStellenbosch. Vabereki vangu vainge vachigara muJoburg. Pasi tomborinaka namari ngekuti tinge tichitravela kubva kuCape Town tichidzoka muJohannesburg. Mama vakatiudza kuti baba vainge vasungwa. Pamba painge pakasvika zvivheni zvakawanda zvichitsvaka baba. Baba ndokubva vachizosungwa zvichinzi vainge vakabata mumwe mukadzi the previous night chibharo. After that ndipo patakazoziva kuti ndo zvainge zvakaitika. Kutoti tinge tichitaura naye mukadzi uya akati ainge achida 100k yekuti ainge achinoita withdrawal the case. 100k mukoma, hakuna kana kwayainge ichikwanisa kubva. Mama vangu vakatomboedza kuda kutengesa motikari, but mhepo dzainge dzatosimuka. My dad was then arrested. Later on takazobatsirwa mukoma, but the damage was already done. Nekudawo kwekuti baba vainge vakawanawo general workers permit yavo, zviyawo zvechikiribidi yakabva yatoitwa cancelled. That general workers permit, upenyu hwakabva hwachizodhakwa. Isu tainge tichiri kuuniversity mukoma, ndipo pandakabva ndachizotanga kuita zvekudanana nemaNigerians vaitawo zvekutengesa madrugs. Upenyu hukabva hwachizotoshanduka mukoma kuzonosvika
ndichizopiwa rimwe ruva. Mushure mekunge ndapiwa ruva riya ndainge ndichigara naro muapartment iyo yatainge tava kugara inini nemutwini wangu. Asi pandakatanga kuita zvinhu izvi ndainge ndisingatozvizivi kuti ndainge ndava kutokanganisa upenyu hwangu neupenyu hwedzinza rose. Mutwini wangu ndakazomuudza mushure mekunge ndatadza kupa ruva riya mukaka nekuti rakatanga richirarama nemvura just like any other normal flower. Asi nekufamba kwenguva ndakabva ndachizoona kuti pose pandainge ndava kuridiridza nemvura mukoma, mvura yacho ndaizoshamisika yadzokera zvekare mukabhaketi ako kandaishandisa kudiridza ruva riya. Saka ruva iri ndainge ndakaudzwa nemuNigerian ainge akandipa kuti ndaizopota ndichinhonga mari, ende zvechokwadi ndakatanga ndichanhonga mari pagedhi repacomplex patainge tichigara kuzonosvika ndava kutonhonga mari kunyangwe muapartment medu matainge tichigara. Saka ndakabva ndachizoudza mutwini wangu kuti ndozvainge zvava kuitika. Hazvina kutora nguva ndokubva ruva riya rachizotanga kuramba mukaka. Ndaimuratidza mari iyo yandainhonga. Ndaiwanzokunhonga mari iyi after each and every 3 days depending nekuti tinenge tichida mari. Saka mutwini wangu ndiye akazoti ngatitengei huku. By the time patakazoenda kumaNigerian takabva tachizonzi makatokanganisa izvo zvamakaita, mainge musingafaniri kuti munge muchizozviita musati mandiudza kuti ndo zvava kuitika. Takaenda tikanotenga huku kulocation ndokubva taiuraya mukoma tikabva tachizoisa ropa riya paruva iri. Rakabva rachizotanga kutipa mari yakawanda. So pari zvino inini nemutwini wangu tinoripa ropa redu rekumazuva edu. We are not supposed to get married. Ndichitaura nemi kudai ndava nemakore 3 ndisingazivi chinonzi munhurume kubva patakatanga kuzviita zvinhu izvi. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Kana mukaposta ndiziviseiwo ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Bad things mukoma happen whenever I try to sleep with a man. Zvekuti ndega ndakazviudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichizvifadza hangu netoy. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma ngazvo vedu wei, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Yo.